So mhuri yezimbabwe munowaziva vanhu vemuzimbabwe kuti muno muzimbabwe zvakanaka mune zvitendero 2 zvinonyanya kushandiswa nevanhu. Vanhu vanenge vachitenda kuna Jesu, vachitenda muchitendero chechikristu, asi same vanhu ivavava unovawana futi vava kune zvechivanhu. Zvechivanhu vanoita zvechivanhu vanokuudza kuti zvechivanhu zvinoshanda. Vazhinji even vanhu vanotenda muchitendero chechikristu vanokuudza kuti zvechivanhu, but zvechivanhu manje ndozvinoshanda. Handiti so mune Zimbabwe muvono iwoyoyo unoita senge ndose muvono una Nelson Chamisa. So pane masources ari close kuna Nelson Chamisa vapinzira information panews desk. Right, so panapa muri Zimbabwe muneni Super Nexus pamuzinda wevanhu. So vari kutanga kuti join, vari kutanga kuti ziva nhasi, subscribe, stay tuned so that you never miss out on any important update mune zviri kuitika muZimbabwe, because politics muZimbabwe never sleeps. Dzinge dzichitowedzera kupisa dzichiinda. So right now muri Zimbabwe information yasvika panews desk iri kutiudza about vaNelson Chamisa and his traditional healer wavanoshandisa, and as a matter of in fact haizayo matter of fact, but information iri panews desk iri kutiudza isusu kuti n'anga yavaNelson Chamisa yakavaudza mashoko makuru zvisingambobviri, ende zviri kunzi zvakaitika 2 weeks ago. So 2 weeks ago takatarisana ne31 July, nyaya 31 July ichipisa. So takaripota panapa tichitaura kuti Nelson Chamisa reportedly had a meeting na Vice President Chiwenga, akaita also meeting nevakuru vesungano yevanhu. Vakomana vanga vakatoronga kutobatana, vanga vakatoronga kutoita chinhu ichi vose, but Nelson Chamisa consulted n'anga yake according to the information, and n'anga yake yakabva yamuudza zvinhu zvokuti akaperegwa. So information iripo iri kuudza kuti Nelson Chamisa wakaudzwa kuti iye as of right now n'anga yakamutarisa ikataura kuti iri kuona mwana mucheche, mwana mudiki. Handiti mwana mudiki uyu iri kuona kuti Nelson Chamisa pachake ari mwana mudiki, kudaro ari kuda kudzidziswa kufamba, ende kufamba uku, so iyi vision iri kunzi yakaudzwa Nelson Chamisa, ende kufamba uku kwaari kuda kudzidziswa, wacho ari kufanira kumudzidzisa kufamba haasi munhu asi chikara ichi chinova n'anga yakaona iri shumba. Handiti iri kufanira kudzidzisa Nelson Chamisa kufamba, asi mwana mudiki uyu aitiza chikara. Handi muri paona. So achitiza chikara ndo pakataridzwa nyaya yemusi wa31, achitaridzwa kuti mwana mudiki uyu ari kuda kutungamirira vanhu musi wa31, asi iye ari mwana mudiki asingagoni kufamba, ari kutiza, achikambaira achitiza. Handiti so muri Zimbabwe Nelson Chamisa after audzwa that vision, zviri kunzi ndo paakakanzura maplans ekujoina July. Akabva akanzura maplans ekujoina 31 July. Right. So remember, let me get deep into this.
because vanoziva nezvemweya, vanoziva nezvechivanhu, because muno muzimbabwe munomu inini zvangu handisi kutaura ndichiti ndobhilivha mune zvemweya kana kuti handibhilivhi mune zvemweya kana kuti ndinobhilivha muchitendero kana kuti handibhilivhi. Inini ndiri kupa news. So vanhu vazhinji muno muzimbabwe vanotenda kuti midzimu iriko, and as a matter of fact vanotoiti mweya yesvina inotidzosera kumashure. So vanoipa power kureva kuti vanoihla, vanoziva kuti ine simba, zvichireva kuti vakazojoina, vakazoenda kun'anga ikavaudza zvayavaudza vanobva vazvitenda. So unfortunately muri yezimbabwe, regai ndichiuya panapa, information iri kubva mukati mezimbabwe government, vanhu vanoshanda mumunhu vari kuti vanonga achitaura zvanonga achitaura, vanotiudza isusu kuti n'anga yaChamisa yamuri kuona, Chamisa haazvizivi kuti vana Emerson Mnangagwa, because kana taura zvana Emerson Mnangagwa, vana Auxilia, makaona vana Auxilia achimhanya kuenda kuna Animal zvitsva, kunomuunderstanda, kunomubvunzo dzanzi toda kunzwisisa kuti mind iyoyo inenge ichimboshanda sei. Animal zvitsva ndokutanga kutaura zvemishonga, ndokutanga kutaura zvavainoshandisa maparts emiviri yevanhu, ndokutanga Auxilia Shamsika achita sei. So itimu rekuti iro pacharo kana dzava nyaya dzeng'anga inarrative yavanofanira kupusha, itse zvinhu zvavo izvi, right? So tiri kunzwa isusu kuti already n'anga iyi inozivana kana kuti inozikamwa kuti ndo n'anga inokonzautwa naNelson Chamisa. Vana Emerson vari kuzviziva. So vakomana vari kutaura kuti there is a very good chance yekuti n'anga iyi yakabhadhagwa ende yakaudza mukomana zvinhu zvayanga yaudzwa kuti imuudzi. Anopabata because kana ukazotanga kukonekta madhotsi unoona kuti mwana mudiki ari kufanira kudzidziswa kufamba, ari kufanira kudzidziswa neshumba. Vana Mnangagwa vanenge vachizviti ndove kwashumba. Saka mududziro unokwanisa kuzoona kuti ndo zviri kurehwa nen'anga. So mune Zimbabwe ndinoda kuti mubate apa kuti is it really the reality yekuti Nelson Chamisa ari kufanira kudzidziswa utungamiriri naEmerson Dambudzo Mnangagwa? Do you think kuti Emerson Dambudzo Mnangagwa might be a better leader than Nelson Chamisa? What Chamisa waita chii chaakabuilda? Maybe he has got businesses, I mean political parties wabuilda achidestroy kana kuti abuilda odestroy. Like I don't think, although achiti Triple C yanga iri compromised, but yanga ichiri yake. Triple C wasn't vanhu vakamutenderedza ma-MPs, it was him and the people who were Triple C. The people havana kutengwa, they were still there supporting Chunu vachita everything. So Chabangu, we get it, but I don't think he was going to be able to maintain that power within the Triple C circles. Although aitama changes, Nelson Chamisa was still supposed to be there. So odzidziswa kufamba naEmerson here kana kuti ari kutofamba mukomana. So anyway, muri Zimbabwe tichaivharira panapa. This is what is happening and a lot is happening right now. So stay tuned because ndotowisa more fire updates. Peace.